As Zimbabwe prepares to host the SADC Summit, ZANU-PF has escalated human rights violations out of fear of demonstrations. Achipere musha muri Zimbabwe nayo yakepchiwa kwevanhu opposition nemaactivists vasangana mhosva yavapara nayo yachizotsviriridza muzimbabwe muafrica nepasi rose. Sati mina mashoko abuda nyongwa muzara nhasi ndobva subscribe oleka turn on the bell icon. Timina muchenjeredzo wanyora vachiti Namatai Kwekweza, the founder of We Lead team, was abducted and tortured by the state agents for 8 hours before being handed over to the police. She and the 3 other activists were later charged and currently in police custody. Vanhu vavatega SADC ne human rights defender vanoposta nehe picture eramuri kuona the founder where the We Lead team aiwa vachiti they are demanding his immediate release. Noda kwekuti aiwa hapana kana musha yakapara, but chinhu chiri kuitika ndechekuti the ruling party yeZANU-PF aiwa iri kutya mademonstrations kuti aiwa the forthcoming SADC Summit these guys vanogona vaida kukonzeresa a-crackdown kuda kuita maprotest anokanganisa uchairmanship waED Mnangagwa. Zvotidze mafungiro enyu munori kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa kutya kana kuvhunduka kuroita government yeZimbabwe. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.